ivo vanga vati nyaya yemudzimu iri kubuda uya wa1920 neumwe wacho uri kubuda wavari kuti hausi kutaura mutupo kana senemu kana dheti ravakaurayiwa. Vanga vachiti kunyepera nenyaya yekuti hanzi vaviri avo vari kubudirwa muzukuru wangu nehanzvadzi yangu vanga vachiti hanzi vakambopenga, saka kurwara kuchirimo pai mumusoro, ndosaka vari kundinyepera. Munoti kudii nenyaya iyoyo? Nyaya iyoyo tichipindura inenyika ndoti uri kunyepa pamazviro kwazvo uri kunyepa. Saka tingati zviri kunyatsofamba sei kuti vazhinji tinyatsonzwisisa nyaya yekuti chii chiri kuitika? Right, nditsanangure chaizvo pazvakatangira. Handiti hanzvadzi yangu iyi yaishanda pawise awe basa rikapera. Ava baba wangu waikoma waigadzira migomo madhishi chichi. Saka iye waenda pawise awe wachitora matina achikomesa kuna baba wodzokera wotengesa. Abva azoenda paauction kuoda zvinhu auction. Bhegi wakati kekutanga ndakaoda mabhegi 2. Bhegi 1 rikamubhadhara mari yake yanga atanga. Rechi 2 yanga yaprofit. Akadzoka futi. Wairara pashopu pake ndimama nadenzi ndoirara pashopu pake. Inini ndaiti akanga auya zviya nezvinhu zvake zvekukusheni zvaida kugeza, zvimwe zvacho zvaida kuainwa kana zvagezwa. Ndiro basa randaita. Wondipa shuga inenge yarasika iya nezvisipo zvimwe zvaguka zviya. Saka kufamba kwenguva wakazoita mushando wake iye watiri kuti ndiye uri kubuda nhasi, Ngozi Bernard. Wauya naye hapana uya nezvinhu zvake zviya zvanenge aota. Waibva auya nazvo manheru. Bernard otakura magwiro nababa woisa mota obva waenda. Inini kuseni ndobva kumba kwangu kandakaroorwa inini ndosvika ndotora zvinhu zviya nemurooro wangu mukadzi wake ndoenda koogeza. Saka nerimwe zuva ndakabva ndamuka semazuva ese kuti waiti chipiri nechina ndo chaiwanzi kuuya. Ndakabva ndabva kumba kwangu chiri china kuseni ndoita basa rangu riya. Ndakasvikapo mama wari panze, dhedhi wanga watobuda. Akati izvona mwanangu zvandasangana nazvo handigoni kutaura, hana yangu iri kurowa. Saka ndati chii mama? Zvikazi kubva nhasi kuenda mberi ini handicharari pashopu. Takure zvinhu zvangu imuroora newe mabhurangeti angu ndiende kumba. Iwewe handichadi kuona uchiuya uchivasha hembe pano kana kubata chinhu chiri kuya nehanzvadzi yako, handichadi. Ndakati zvakanaka mama. Musishandi wakabva asvika papiwa makii. Apiwa makii wakabva avhura shopu. Izvo zvatatakura mabhurungezi pataenda kumba. Ndasvika kumba kuya ndakangogara nguva shoma bva ndadzoka kumba kwangu. Ndadzoka kumba kwangu kuya takagara almost nga 3 months. Mama wakazoti inini ndiri kunetseka mwanangu, usati ndakurambidza kuti uite zvinhu zvehanzvadzi yako kana kudii. Nyaya iyo ndiri kutaura ngeyekuti inini hanzvadzi yako yakauya mumota yake. Mune vanhu vanga vakawanda ungori. Saka vanhu ava ngori mota vaya vakawanda hawana kudzika. Hanzvadzi yako ndiye yadzika yega. Ikapiwa makina baba amuka kuita semazuva ese zvekuti adini atore chibage kuisa mumota. Wamuti dzoka woorare, vakamuti dzoka urare mudhare iwo. Baba bva wadzoka bva warara. Ini ndakati noizi indau. Ndakabva ndamukawo. Vandati regai ndiende mushopu mune mwana wangu kuti uri kuitei zvaasi uko kune vanhu vari kutaura. Magwere haasi kutakurwa ngei. Baba zvadzoka achirara. Kwai ndakangoti step 1 step 2 ndakasangana nedhishi rine ropa. Ndasangana nedhishi rine ropa inini. Wakabva muchembere wewe
kurumidza kudini kudzoka undorara kana uda zveupenyu. Ndibva ndati ko iwe mwanangu ko ropa kairi tsuro wacho uripi ndifane ndichibvura pane zvauri kuita hako. Kwanditi muchembere ndati dzoka uende korara zvaita mudhara. Saka mwanangu ndizvo ndati ndikuudze. Ndizvo ndaita kuti uregere kubata zvinhu zvichabata ropa remunhu kuti handina kutsikana. Saka wana ndabva kushopu inini. Ndikati ho mama kazi ngatigara edu pamwe inini ndini ndakakanganisa kudii kuona. Asi kana ari munhu nerimwe zuva chachema ndichazvinzwa. Zveshuwa takagara. Handizivi kuti takagara edu makore mangana kana kuerenga hangu. 2015 ndio pakabva patanga kurwara mwana wangu. Achibudi wakatanga kubudiwa aenda kosununguka mwana wake. Ipapo pakatanga kurwara awo sisongongori watsana. Musikana uyu akangaita angari aibva apfurikidza mudzi yake aibva azofambawo kwakafambawo murume wake akazofambawo aibva agadzisa mukadzi wake bva asununguka akazozopareshini. Saka arimo day 1 akabva atanga kurwara. Ini ndakazofoniwa ndandiri kumba ngoti akanga akanyoresa next of kin kuti kunyoresa ini. Ndakafoniwa kazi handipi mama waJessica here. Ndikati ndini kazi muri padhuze station here. Ndikati aiwa ndiri kure. Kazi akati muye pastation ngoti Jessica arwara akutotakurwa neambulenzi kuendipi pamutare. Ndikati ndikunosvika kumba kwangu. Kazi by 6 o'clock mangwana munofanira kunga masvika pamutare ngoti ane kamwana mwana anoda muchengeti. Ndikati zvakanaka ndokwatatu ndatoti mangwana acho pandatoenda kotora tete waJessica uye mangwana makusiri patatofuma kuuya kugeneral svike general uye tatopinda mukati tatoona mwana yedu wabva tapiwa. Kazi mwana uyu anopiwa mubhedha wavo kudai naye panze asi munopinda muchimuya mudzidzisa mwana nguva dzese dzese. Hamufaniri kugara musini nguva yakareba muri kunze nemwana. Tabuda nemwana yakwatogara naye kunze kuye tapinda masikati kuma1 matazopinda kuma1 tasvika kuti tetawo zvaangaenda kotenga mushonga. Uyo akabva ndakwenda kutoilet nesi akabva mutora bamisa pakurusha aenda naye aenda naye pakudzoka manje akati chindibata tini ndikugwize pamubhedha. Mwana akatadza kukwira pamubhedha akabva tanga kupindura maziso. Jessica ngatibatsirane urudini Jessica. Nesi akamboti mwana uyu aronyembera mai ngekuti munhu afenda haapindi dzidziso rake remboni ukati muri kutamba kudai so asi akavhara maziso. Azoni zvinhu hazvisito zvakazvi wabva atodini wabva atodaidza mamwe manesi bva auya kumhanya kutora zvese zvingotowarwa mabhipi zvese. Tapedza paya gare mwana ziso mbeketu chii chaitika. Manesi akati mbuya torai mwana muende naye kumba. Takadai so kumba ini takabuda kuma 7:30 kudai ni mwana muende kodini muende komuti mutotenge mukaka. Hati muona zviri kuitika apa. Saka torai chinyi torai mwana muende naye. Zviso takabuda kuti enda kumba kuhanza dzangu iyoyo. Tikatunyira nyara dzemwana wedu tichitopa mvura fume mangwana takamuka tikati akwenda kugeneral patabuda taenda muroora wangu haana kwenda nesu akabva asara iye handitaziva yangu haina kuti kuenda chachipiri icho. Tasvika kugeneral kwete ndakutopukuta uyu murwere muroora ndipapa akasvika achingoti svikei padhogo yanga akatorara akavadaidzira kuti yes mbuya mauya zvomauya imimi mbuya sekuru aripi. Sekuru ndamutaura zvaakaita kuurai munhu wake opedza wotora munhu wake ocheta pandiri ngauya sekuru ndiye ndiri kuda sekuru ndiri kuda. Muroora wangu akabva dai siri kwambuya wemusikana ndikapedza kupa kutabuda kumupa chikafu kupedza tabva tabuda toenda kogara nemwana kuti kuzototora tsamba yemubhedha. Tabva tadzoka kuti ndikurara kuba kuhanditadzikuyi chachipiri manheru izvo nechitatu manheru china vandaenda korora masuku chishanu vandayabva ndasvika vandadini vandasvika vandatoputa munhu achisadza. Manesi akasinga chamusvikiri padhuze naye aitoti kona ada kuti pamapirisi munomwada haya hazvimiri kusvika. Saka ndakasvika sadza randotsvetwa
Wewe yaira sasa kaza nayo yabasa ari nyama ino. Azindikata ehundi kwa bataka azindipei. Batatompa kisasa zakara mapindi. Ndapedza mpa kisasa dzarangu riri. Ngata zuranda kuzenda kwakora kizamara kwini mwana vakumba. Ndakushenda. Iwe chisara na mbuya ndiye arusara ruchikita mwana mbuya wangu. Zvakanaka. Ndatobuda paya ndaenda kumba. Foni yangu ndaisa mpepa bigini mana bwi. Ndikamba kwa kuchukua dini. Kwa mara kutura mana bwi na mpepa. Shaka ngene mvura. Foni vapinda bura kuna fisala hiyo. Kwa kuzamana kwini mwana kupedza. Mangora makuseni. Iye handizivi kuti vamande pakapinda mwana muchipatara chipiri chitatu china chishanu ichocho haana kupinda aenda kuona mwana kuchipatara anogara padhuze paya basa kuaisenda kuclean market. Chisatati ndipo pakazoti ngatiende tipatayakura mangwa makuseni pataenda tisvike pambeda pana munhu kwaona maiyo mambonawo ere munhu wangu apa kazi ada kufona pamwe akati aiwa akazi tida kuti aende kodini azi dhokota akaitaura kuti iwe munhu uyu kwauyu taona kuti chiwanu ngaabude hake aende mogazi mbuya mogazi chiwanu chiri pamunhu zvikazi vatatorini kwavatatobuda kwavatatorini kwavataenda kumutsvaka kusa kubva uko ushaya vatatsoka kumba kwachitora laini kwakuisa bainarararara dzafoni yangu muraisi tora laini ndaisa mufoni vatafona kumba vatafona mbuya wemwana avanayo kazi atakatobuda zura mangatobuda paya dhokota akabva yaibhaziti endai kuda zveshondo vatadini ndikati alright kwatourongedza mana kweni mwana mabhegi edu kwatoenda kubasi kwasvika kumba kuye ndisvike muna rei chii zvakaitika kazi apa makatoti kuti dhokota akabva yakati chiwanu endai nyikumba asi ndakasara ndorongedza zvinhu unonganoka tumabhegi netunhuroka kuti ndione kubuda nekutora makadhi iye anga atogona kufamba kusvika pastation asi pasina hwani adhokota auya apa ndakandabva kumupa kisasa dzazogona kuyasakusvika zvakanaka andaenda kumba kwangu ndinogara kumaraidi kumwe mangwana acho ndizone mukwamba wangu akati amutambatira kugedhi aku yakoti ndida kuenda kuna mama wangu ngekuti mwana wasisi wangu andiperekedze kupi andiperekedze kumba kwakuti ndakaberekwa wana wangu saka tiri kumira mbuya kuti muperekedze munhu bibi kumba ikwabva chati tachienda kumba kuye tasvika kumba kuna chamudaidza chikati uye haana kubvuma kuuya 2 weeks haana kuuya uyu akatogara mapapa yanani nasezani wake nekamwari karusvawa aruchengetedzwa karusvawa alright uyu amungari harari musikana uyu abva azouya kumba kuya akati ndafunga kuti ngatimuteere vamwe akati hauyi akati ngatimuteere patamuteere tasvika pagreen market paya abvunza kuti chii chiri kuitika uyu akati tauya kuti jessica arurwara akati jessica nditi mboza kuti mwana ekwanenge ere kwamzoda ere inini handiuyo banjaniani saka ina vanhu zvakabva zvaitika mukati mwandiri ndipo zvakatotangawo zviruzi ndiunyepera ndabva ndafaswa ndabva ndaenda kwamba kwaishandisa ndadzoka ndaendazve ndadzoka ndivo ndatotanga kudaidzira kuti wanomese green market nasorume mese kana ndikapinda muchetimini musandibvunze right chikati ini ndakupinda mugreen market ndibati 1 by 1 uyo akaita naye basa rako chikati kuramba kwanga ritakuya akabva atobvuma ukazi hande hedu saka pakati hande hedu zvandanga kuzwa zviye zvakabva zvati mudu vatatosunga vatatoenda kumba kwake kumaotizo vatatosvika kwabva todini kwabva topiwa bhachiro anga ndida kotora kumba kwatopiwa chikafu kukazakumba tatopinda mukobva tataenda kumba tasvika kumusha mastatement akubvunzwa akuchibvunza sekuri kuti aona mamai akuchitaura mwanangu ndaona so kwamba chiva nemwana achiti so kazi ndandina chinongoziva mweya webva wabuda ukati wakandiuraya ukatora wakatanga kundishandisa kunditakurisa magwere ndapedzatakura magwere wasandipa mari yangu vawapedza bva wataura umwe kuti ndine munhu wangu wandipidza mota ndikati basi tiri kusensere pinhasi ukati tiri kuita kwakoti kwemazuva ese tamumota bva ndasunga kumeso bva wandiuraya bva watora udopi wangu maoko angu uyangu maturusi yangu neminwe yangu vanhu vakutanga kukakwadzana naye kuti iwewe musezana kuti iwewe sekuru muramba kuuya muruzivanyi zvamakaita sei apa aibvunzwa ngemunhu uyu anga
kana akabvunzwa tiri tega haatarisani nawo angasatarisani nawo haupinduri tibva tadini tibva tabva uyu Jessica uye mwana abva ataka kudini akandakwenda kune kwakasasa ropa rangu ndobva abuda yobva arasara kuti ukakawadzana pamwe tikati munhu anoenda kopesa mawiri emunhu handei ini nditaka pataenda pamberi wamuvhotera tafamba pamishini pane mishini iripo inozwi Onde mishini tasvika paonde mishini paya paya ini ndandatora ndainamata masowe mazuva acho ndandasunga gloria yangu nejirari muchimona chekumasoko vandandotiwo katanu chinyi gloria iye vandarasawo vandakatanuna musamariya uye uyu jirari chimonera vandarasawo ndikati kona anotipfekedza zvinhu zvinyamusapera ndakutokararawo mwimwe ndakutodaidzira ndini gwara rehono sisi wangu ariyo ari kuzusa wemudare obva aombera eho ndapota hangu bubububu ndikokuziva ibaba mukuru ngatizoke kubatotaurirani gwara raundo yakabadaidzani benard dzokera uyu akabvatsuka adzoka kwabva kwaenda kwakauchitanga kutaurirana paya daidzaona zvinotaura mabonasi izvi enda toraona wako uye tigadzisiri undidini ndirakuda kuenda kunga kwangu nditonorwa wabereki wangu andombera everyday kuti mwana wangu Benard uripi uyu mukuru uyu akati imimi vanhu makapisa zvinhu mumachirangu nebanga rangu mukaputsa mba yangu mukandirambisisa mukadzi wangu toda zvinhu zvangu right wabva wabvumirana paya mangwana daidzaona wako wabva tobvumirana paya paya fume mangwana abva afonera nanga akatipisa uye vanhu bva tati ngatiende pi vabereki bva kuti ngatiende pi kune imwe nganga yanga iri kwauna ndobva taenda kwauna kweko tasvika kwauna kweko nganga yakati inini pagirazi vangu ndimuratidzi girazi rangu zvandikona pagirazi hazviiti itambotsvake chingureko ndikaisa pamusoro pakapa kana asina zvaakaita ba rinomira rinoti watatama ende arifi asi kuti pane zvaakaita mungoona mega ndizvo ndoti muone zvinguri paraenda kotengwa zveshuwa ingina ngwe kumuchino ndikatotenga zvungu akapisa mari iyo kwatotora chinguri kwagandoisiwa pamusoro paya aisiwa pamusoro paya chinguri yapo puru nekufa munhu akati apa mweya anga sisiri nani sitokumanya kazi ange munhu yari kaindi komukombodze mweya iyi muende kotsvaka mari yekuti muende ndichatsogadzisa kuti mweya unyasa kuzorora inganga iyi zvakanaka wabva taendeswa pamvura patasvika patageziswa paya paya pamvura paya tapedza tapataenda kumba kwedu chikati chiuya ne$50 yangu itakakushanda musi kutanga kuti muzotsvake imwe mari akati handiuyoba iwo wacho ndiwo mungawabhadhere mari kudidini asi ngawabhadhere mari nganga ikati ini ndakwenda kwagaki muye mutoriko zviro imimi muri kurwara wacho kudidini asi ndiyo nyaya yacho isu tikati aiwa oraiti tisi takwenda abva afoniwa ngeng'anga yakazi ndiwo akaura munhu wako wega handi ndakaura munhu wako bemunhu iyoyo iyo kuti uramba kuuya kundipa mari yangu wabva tatodini bva tabuda mweng'anga iye tabva tatofamba tasvika pachipatara paya tikati aiwa isu ngatende kwaruda ngokuti hatitorirwi zvinhu zvemunhu akaita zviro zvake tabva tatoenda kwaruda tasvika kwaruda kwedu mupurisa anga aripo obva atanga kutaura mastatement mupurisa akapindura kuti inini handiti sei hatiiti ndiri nenyaya dzevanhu dzeumuyaba tingoda kuti dai muri kuya mutaura kuti handitadzidei uraya munhu wacho uyu ari hambai tomupakidze pane munhu wacho uyu ndidzo nyaya tidzingodira nadzo mweya bva kuti ndiripozve bva kuti karwa pfako ukati ndiri huku here wanga menoti wanga ari kumusangano kwawo akabva mhanya mukuru wacho bvauya bvasvika bvati mweya yabva kuda seri mwiri kwakuchitoita nyaya mwaruda muye wari kurodhi wachimhanyawo chiuya ngenoidzi wari uku wachimhanyawo kwabva wazofonera nyanga wafonera nyanga yakatorai mavhidhiyo nemastatement arotawo wabva vaizwa izvi kasi moziya tuduku manyi tozomupa mhinduro tuku dzakachaya mhinduro itakapiya wakazi chifu yenyu ndiani uyenyu kani ishe wenyu kasi ndimambo muteto zvikazi chiendesai nyaya ipi kupi kwamambo muteto zveshuwa takaba ina ndazoenda kumba kwangu ngekuti zindogara kusamanga patatoenda kumba kusamarika kwabatafuma mangwana patatoenda kwamuteto nyaya bvapinda kudara akamboita mazuva asingauyi vazoya handadzidi zvazouyi wakaita zvekutozi takuya kukutora ngemabhuku takuti kukunzira mapurisa obva auya
Vasvika parari paya mai ubva atanga kutsanangura kuti ndizvo ndakaona kuuya kwakaita mwana. Atsanangura kudaro mai uyu iye bva atanga kuti kuita nharo kuramba mweya uyo bva wabuda ukati wakandiuraya. Uyu mukuru bva wabuda ukati wakanditorera chinyi makapisa machira angu nebanga nemapanga angu mukapisa ndinoda zvinhu zvangu. Obva atendeuka kune mukuru obva asvika bva ndirowa pana fight akandirova zvifight zvizvi. Machinda amambobva ambata wabva taninini ndakamboita chinguva ndisati ndaziva zvindiri kuita vandazoti ngekusisiri ndazopepetuka mai vangu ava kozi akaomberera mweya uyo waenda. Uyu mambo bva asimuka apatikira pangagara abva uya akati mai magazino enyu akaringana here mukana ndati amazina ngwari. Sorry mama, ndichiita kunge sendinokukatai nekuti imwe pati iyi makamboitsanangura mudare. Rudonzwa kozi pane pandine hanzvadzi yenyu zvese zviri kuitika izvi inyaya zvakaita kunge madaka riripo pakati penyu nehanzvadzi yenyu, nokuti anga achiti umwe ane daka rekuti ndakamuti adzore mombe dzaakatora dzadziri dzepamusha, then umwe akatoresa chibage changu here chaisvika 1000 ndikazomuti dzorera 1000 yangu akaramba nayo, then muzukuru akapisa imba yangu ndikaenda nomumhan'ara mumapurisa. Saka vakuita kunge sezvinonzi vanobudirwa zvekutoti vanifikise nenyaya yedaka yenyaya iyi iripo. Munoti kudini apo ipapo? Ipapo ndingapindura ipapo manyepo. Hanzvadzi yangu mombe dzakatorwa mwana musikana atori nemapepasi emombe. Baba edu akasiya mombe 3 asiya mombe 3 idzi akati inini mombe dzangu ndikafa dzigowiwiba. Hanzvadzi yangu diki ndine hanzvadzi 2 ibva yapara mhosva yekudanana nemukadzi mumwe. Mai bva azwa tsitsi bva atora mombe 1 bva apa hanzvadziko mai. Uyu bva azwa ari kwamutare bva adzoka abva uya kumba abva asvika bva aenda kune hanzvadzi hombe sisi edu mukuru festival abva asvika akati jona pia mombe ndiridawo mombe. Sisi bva ati enda upukwe ndobva uya bva asvika bva adini katora ndobva atora mombe 1 mai bva asara nemombe 1 mombe yake bva yabereka yamai bva yabereka. Uyu pakagadzirwa gora baba wedu vatuma hure rake raigara nomukadzi yaigara naye girlfriend yake atuma girlfriend yake kuuya nezvinhu nemasimende kumakuwa akabva ati mukuenda kouraya mombe. Ati mukouraya mombe girlfriend yakabva yaenda mukono wemombe kwanga aberekwa kamwana angaberekwa wekasi idiki ngatiuraye mai wacho. Ndobva mai wacho aurayiwa mai wemombe uyoyo yasara yekamukono kaya manje kakura paakatengesa. Mai yake yeye yasara ibva yabereka iwo iye anga atora mhuri yake vaenda naye kogara kwamutare. Agara naye kwamutare hapana munhu achabhadhara mujana. Mai akura haachagoni kuenda kujana. Mai akabva ati inini ndakura purasi panapa ndikutambudzika handina chikafu handina chinyi ndakutengesa mombe dzangu ndiite sei ndihe mari yangu. Obva asambadzira mombe dzake kuti nditengesa mombe. Uye akati wana wangu oda mombe. Ndobva wana unza mari atotenga mombe dzake ngani akatenga 3 1 yakatengeswawo kumwedzavu. Alright. Ko nyaya yemakozi nhasi taona mukoma wenyu vaine machira maviri ewhite nemabakatwa. Zviri kufamba sei nemachira nemabakatwa? ndiye anga achada kukurukura angarokurukura kuti gwara rehondo uyu asima kuti iyi asima asi nhasi rino zuro takapinda mudare handiti kumba anga tisati tambouya kunoku isusu wakabvomanya yake nanhasi kana apa tatofonera nanga achito akazvirereka achiti nini handisi kuramba kuti ndakuraya penalty mundano mundo mari kutaura izvozvo mazwa. Saka machira ayanga auya nawo nhasi aya anga auya kuti nini ndakubvuma kudare kuti inini jira ragwara rahondo uyu rubuda uyo karo twende ani amini ndinoda kudii ndinoda kogadzira bakatwa racho ngeiri ngoti kuda bakatwa rake nejira rake. Saka kana akuziva kuti unoda bakatwa nejira kune gora rehondo ko Bernard uyu rubuda waiti ndini Bernard haasi wake futi. Uyezve ndingosimuwanjira ipapo gwara rehondo yakutengera machaona
gwara raundo yatikira machira nhasi Angwatoriyo. muziyo zvati kwazi ndiri kurwara asima yakwira mumusoro Urutenga machira ada ngeya. kupa hani zvino Uyu asi ngeni. kumuziyo magwara saka aya machira ayavakatonotenga Eh. haazi ari kunzi akambotengwa kudhara mai vachiri vapenyu akatenga Ariko kumba. Asi kuti akaenda kotora. ariyo tupa Asi bakatwera ndaona akabata. Harisiri. yoba Harisi. Ngokuti kune mabakatwa 2. Jira 1. Bakatwa 1 rakatengwa kudhara. Rechi 2 ndiye wakatuma mukadzi wakaenda kuutenga. Akauya naye naro. Atotaura mama kuti inini ndingo zvinhu izvi kaizvi mwanangu. Ndoti ndikugadzisire zviro upenyu hwako. Ndokuti undisiye ndagadzisa zvinhu. alright panondira tingonyanya apa pakona apo papekwenda kwa DC apo pakona pekwenda kwa DC Kana kuti kwa murengi DC murengi. kwa DC apo Kwa DC. apa pana apa pakona apo ati bhazi tikakona apa patara tikanga takwenda kwa bondo kwa DC ati pane pangomirwa pamusika pamusika basi apa patava pamisika yekwendi iraya alright Sister, mire, sister ka. Maiyo wedu isusu. Wakati mwanangu dai watenga zvinhu izvi. Machira nei ndikutaura zvekuita. Haana kukutenga. ndichimupenyu Wakazoti aona kuti uyu Bernard aramba aribuda namugwara rehondo. Wakabva tuma sekuru wakabvadaidza sekuru ngoti ndichikutaurirai kuti tizosvike kuti kosvika kuno kwakauya kuno kwamambo kutasi. Maiyo wangu mbuya chikati wakabudirwa ndigwara rehondo. Aibva ataura kuti inini ndabuda pamutowa kuti chikati andinzwe. Akadaidza wana sekuru wakauya. Wana sekuru wauya waibva wataurirana kuti iwewe chikati hona mwana wedu isu wakubuda zvinhu zvemumusha mainyi. Kazi aiwa ndinogadzirisa. Zveshuwa remangwana racho wakabva afuma akati ndira kogadzirisa. Kotenga jira iroro. Haana kuenda kotenga bakabva ati sekuru imi mbuyai tizwe kuti chii chiri kukonzera kuti mai uye nini uyu. mubvunzo wangu wekupedzisira kam pasvika mukoma wenyu vachiti vaona chipoko munokomenda muchiti kudii panyaya iyoyo? Nyaya yekutiona chipoko. Isi tingoti kana achiona handizivi. Ngekuti kuzotenga nemachira akutenga unenge une zvaari kuona iye pache zvake ngenyaya yaBernard aruramba. nagwara rondo anomuziva achimuziya. Tiri kwamambo kwaashe mutetwa. Munoziva zvakaitika here? Kwakawane firimu mukoma sisei. Mukadzi wake wakabudirwa ndigwara rehondo. Mwana wake uyu uri kumushoko aibva abudirwa ndiBernard. Uyu aibva abudirwa ndiBernard. Mwana vasisi wangu ava wakabudirwa futi ndiBernard kuita vanhu vatatu. Bernard yeye aibva ati 1 2 ndio wakabudirwa ndigwara rehondo. Aibva bvunzwa ndishe mutetwa akazi nyaya iyi uriiona sei chikati. Akati nini mukufuta ndingoda kubvuma nyaya yandakaita kuti ndingopenga kuti isadza here. Nyaya kadai haibvumiki zvekumhanya ngekuti harisi sadza. Saka sachikati. Saka nyaya muruzi akazi ndiruziwe. Paka pana sisi wedu mukuru. Akati iwe chikati. Kazi tete. Munhu ndakauraya diko uriyo kugugu ndikurwizi uku ndiruziwawo pari wani. Tiri kwa mteto. Asi nyaya manje akanga ataurwa kuti tiri kumba. Wakangazi iwewe ndipe ngofana ndipa ng'ombe 20. Mbudzi 30. Zvese pamwe pokuita 50. Waisa grocery yangu apa nepei yangu apa. Wobva wanditora mai yangu apa. Wonditora mai yangu nababa wobva wanditora. Wondiendesa mba kwangu. Ndoti ndiendi. Asi ngodipa mukadzi. Mukadzi yeye kana ndikasaina naye asi pano haabviba kuroorwa. Wana wako wese ndichawapedza wese. Saka iwe urutadza kuti wana wako uye wazwe masoko aya ngei. Iwewe chii chiri kudaro? Handiri kunyara kuti utaure kuti wakandiuraya. Achitaura Bernard wacho. Wararonda akati iwewe chikati iwewe ndiwo akakonzeresa kuti mukadzi wangu afe. Wakauraya baba wako iwewe. Ukauraya hanzvadzi yako yakanga iri mukadzi wangu kuti unipe musha wangu. Saka iwewe ndiwo wakuda uchindigadzira musha wangu kuti ndione kuzorora. Saka chitenga machira angu.
akabvuma akatenga zviriko adai asina kubata machira iwaya inhasi uyu gwara ronda asikubuda bo ngekuti anga abvuma kuti zveshuwa inini mukadzi ndinokupa mwana wangu peshi ndopa mwana wangu peshi umba ndichawaka uchione kuzorora iyoyo zvikatobvumirana saka chakakonzera kuti arege kuzofukidza gwara rehondo kuti adzikame asara naBernard inyaya yekuti wakabata jira sekuru mwana yanzodzi yambuya chikati yamhai wangu inini yakati iwewe ndiwe baba tora jira utambidze kuti urufa naopitira gwara ronda akati handisira kuti chikati abate mangotu chikati ubata mishonga handidiba wakandinyangadza titezvana namukwamba watibatiraniba ndokuchizorekera jira riya iri ndokuzoziya harichashandiba ririko nhasi vatenga rimwe nekabangaika kakatsororaka handiko ngekuti kumba kuti akaenda kotora wachitendesa banga jira ichena ndiro asi banga handiro saka inini pandiri panapa handisi kupenga handisi kana awa ewowo uri kuzwa runyepera hapana urunyepera bange kuti zvinhu izvozvo tinozviziya wanasisi wangototadza kuuya ngepamusana pekuti wari kuti isusu chikati une nharo hatidini hatimugone uyezve umwe uri kutaurwa murume wasisi wangu wekutanga uruza anga aripo pakuuraya chii saka uruti ndiye uri kutopa chikati uyu mari uyu kuti atsige kun'anga kwauri kuenda kuti zvirege kubuda mudare zvakatsarukana tinotozviziya ende vakatogara akadaro musi wakatoya padare tiri kwahondi wakatozora mafuta tichiona mambo ishe muteto akati chikati ndakuona sauye kondivhatisira dare rangu aiwa tinokutendai vana mama nekutipa divi renyu renyaya iyi saka zvichireva kuti apa muchadzoka futi kudare tirudzoka zvakanaka imwe nyaya inatitauraka kuti tizoti hatina kutsikana inyaya yekuti dare rekuti tiri padare rachihera wakatanga kubuda wakaenda nemo chaiko ngekuti wakati iwewe mukuru buda titaurirana zveshuwa wakabuda gara rehondo wakataura wakabvunzana wakadidini wakabvunzana handiti kasi chimbodini chimbozorora kune mumwe uyu umwe mukuru uri apa wasogara yangu wakuti tidini nditaure naye uri kubuda kutaura ndio pakabva ati uyu Bernard ngabva abuda ndio pakabva amupa fodya anga ari kupenga anga arwara akamupira ifodya aibva abuda aibva ati chokwadi zvandiri kuona zviri pane mwana uyu zviri kubuda izvi unofanirwa kudini unofanirwa kuperekedzwa Bernard kana pasina kuperekedzwa kumba kwake hapana zororoba mukuru mungozvikwanisa here wakati handizvikwanisiwa ndio mindi rakapindura kasi asi hapana zororoba inini handigoni kuti handigoni kupedza dare kune umwe uchauya masure mani mangu wakazoya masure make ndiye wakazoti awa ari kunyepera iwewe wakachena iwe mushure mekunga adini ari kudai tai rake kudai mazvizwa aibazi ko tai uri ibatiri kazi hapana hangu kazi kubva imbotsunura saka isusu takabva tati ichokwadi tazvizwa asi hatina kutsikana nazvo ngekuti wekutanga wakaitirei kuti mukuru buda titaurirana unga gwara rehondo zvesho akataurirana nagwara rehondo akazi iwewe mukuru ichimomira akazotaura futi naBernard handizvo saka takati hatina tapoka wamboenda wambotsetsera chokwadi asi hatinozogutsikana yedu alright zvakanaka mama isusu mubvunzo wangu uri pakuti imi vanhu vatorewewe nawo muri kuzvionawo sei isusu tinenge takutomirira kuti nyaya iyi inge itange yaita sei yapera bcause apa nesuwo tinoda kutoona kuti nyaya yacho kuti tinzwisise kuti iri kufamba sei nokuti tinovimba kuti nyaya dzakadai vanhu munofanira kuenda pana chiremba vepiri wetatu kusvikira mhuri yese yagutsikana saka tiri kuzama kufamba nenyaya yacho kuti tinzwisise kuti iri kubva nepapi iri kuenda nepapi uye uri kufamba sei saka pari zvino hatingakwanisi kutanga tataura kuti tiri kuiona sei pane pechipoko ndiyakomerera pechipoko patasvika pana Changamiri
azi chikatiwa tiwaoni akati ndaona chipo chakamire ati gadzirisa munhu wako muri kuzwa saka nyaya ingozobata mudare kuti nyaya isabude zvakanaka. Isusu maonero ayo kuti pane zviri kuitika ngekuti kana gore rona akadaro delemura kutaura nyaya dzake dzese asi nokuda kwekuti ari kubata kuda kudzivirira nyaya yake wandandama kudzivirira nyaya hapana chichabuda hapana chichataurikapo chese kubvunzwa zita kubvunzwa zvese hapana chichabuda. Munozviziva here kuti saka nhasi jira iri zvaazokupangidzai jira inini makurukota amambo arionawo here jira iri nebakato kati mimi wenhau ndimi maona bakato handizozivi. Isusu vangotiratidza vachiti vauya nemachira nemubakatwa asi vanga vachiti ndizvo zvakambotengwa kudhara zvavakatengeswa nemudzimu iri kubuda. Saka takamirira kuzoona nyaya yacho ichipinda padare kuti tinzwisise kuti vanga vachati kudini. Waida kubvunzwa kuzi iwewe jira wauya naro pazita rekuti kudini iyo iye chihera uyu akataura kuti hakuna mudzimu wakadaro. Saka iye azoita simba rekotora mujira kumba nebakatwa rekuya naro achibvira kugutsika ari kuziva kuti azi hapana nyaya yakadaro sei. Tinovimba kuti tichainzwisisa musi wa31 pamuchange muchidzoka kudare. Uyezve kutaura kwangu ngekwekuti mungati here isusu tiri kumupomera ndizvoka kuti isusu tiri munyepera timupomera ngekuti tine daka ari kuti tine daka naye asi tikati ngatipinde mudare takapinda mudare ragogo chiherawo asi iye akaramba kubvisa mari. Ini ndikandopomerwa ndingotadza kuti ashungu here kutsvaka mari kuti ndipinde muna wangu ndichenesa. Isusu ndisu takapisa $100 zedu iye akaramba. Nhasi tatauya nemari yedu iye ati handina mari basi uda kucheneswa haana zvaakaita ba tirimupomera kunga pakachena here pano apa tirimupomera isusu panonetsa isusu tirimupomera ichokwadi tisu tiri kutomupomera tibva tabvisa kuti mari iyena mupomerwa uramba kubvisa mari uda kucheneswa sei iye wakati kubva munoziva kuti inini chakandirwadza chikwi chacho ngechikudai ndakabva netsamba kubva kwaShemtetwa iri kuti inini ndinoda kuchenesa ndinoda kupiwa mukotsanjera kuti andibatsire kugadzisa zvinhu zvangu ndiri kupoperazve kuti ng'ombe dzakataurwa 50 ngemufi dzakawandisa. Tsamba iya haina kuzomboverengwa padare apa kuri kunyepa futi kuti akazi ng'ombe 50. Aiwa vana mama ndinovimba kuti pamunodzoka kudare musi wa31 imwe yemibvunzo yaminayo iyi ichajeka uye tine chimbo chekuti nyaya yacho inobva yadini inobva yasvika pekunzi yave kugadzirisika. Aiwa maita basa vana mama. Munoziva kuti akaenda kutora